aiwa ndichida kutendai muri yeZimbabwe. Nhasi pakatoipa handiti ukaona uchitora vanhu vane energy yakawandisa kudai uvatora wagarisa pasi unotoita wakatosunga gumbo netambo because vanogona kungojamba so nhasi ndawandirwa nguva yakanaka kuno kuManicaland kwatauya kuti tizombogara pasi namaikuru. Indinofarira kuti maikuru Maichiwa handiti ndo vandakagara nawo panapa vandiri kungotaura nyaya ayo it's not an interview, so musatasire kuti inge ine kuti tiri kukurukura handiti chokwadi. Ndiise maoko maikuru makadi henyu tafara zvakanyanya kukuonai nhasi. Chekutanga ndoda kutendai nemukana wamandipa wekuti tikurukure panguva yamuri kushanda kudai zvinotendwa Mwari. Chekutanga maikuru Maichiwa vada kutanga kuziva kuti ivo Maichiwa chebonga vanombori ani, zita ravo rekuberekwa uye gore ravo rekuzvarwa vakakurira kupi, just in brief. Alright. Inini ndinoitwa Taurai kana kuti Irimai Ndoringisa. Ndiro zita rekubarwa. Ndakabarwa mwaMutare asi kumushando ndinobvepi kwaMutambara. Alright. Uko chimani uko. That's right. Alright. Zvekuacta makazvi discoverini uyezve zvekuacta makapfeka attire zvakauya zvezvo. Zvekuacta hazvo chinhu chakandosipa chirimo. Takutaura pachingezi tinoti it's a calling. Alright. Makambozvizwa. It's a calling. It's a calling. Zvakandofanana nekuita mufundisi. Zvetinoita izvi hapana pakasiyana. Alright. Asi kuti ufundisi hwacho unahwo chidini uchizonga kusiyana asi the audience tiri kushanda nayo yakangofanana. Alright. Then kana tichitaura nenyaya yekuti zvakazotangira papi kuti zvinyaso because pane panongotanga pachindoitike zviro pozoiti pezvinotanga kuzonatso kudini tikangoti time yeCovid, I think that was the time yetakatanga kunyatso kuchizosimudze zviro with my guys, people like Narukaya Nasaka Sakomana ayaya namaisara akazouya pamusoro, but those two guys ndo petakatanga kuzotanga tichingobatana tichodini tichitoita zvinhu. Alright. So tiri kuti imi pamakatanga kuzoita professionally muchiposta muchidi muchinatsozviita makuzvitora serious, it was during COVID. Yes. Makore anga akatofamba kapa mudzimai nevana vakazvigamuchira sei pauku kana variko? Mudzimai nevana vakazvigamuchira sei? What do you murudo kwedza kuti kana variko? Toti kana ariko mwati murudo kwedza kuti muri kuti azvigamuchiriki ere? Muri kuti ndora zoziye kuti tokati tuite zvicherudzero. Aiwa tiri kuti muri vachiona dedi vakupfeka dress newig. Alright. Vakuacta vachidaiwo. Matotaurazve mwati wakuacta ndizvozvo. Saka vakazvigamuchira usi. Madress ndo kwaanotobva. Mopfekerana. Totopfekerana. Handiti aiwa chinova chinhu chakanaka. Tiri papo mungadero kutizivisa zvatonaka kuti mudzimai wenyu nevana venyu zvakamira seiko? Uko manje kwafanana nemaprivate parts. Haisi chiro chokuti chinondozi pese chenene. Social media ndiripo. Mhuri yangu yese haisi pasocial media. Saka ndingafara chaizvo zvikangomira zvakadini. Hazvifambe zviri pachena. Aiwa zvifambidzani. Zvakafanana nemauta ngotondibvunza kuti saka mukadzi wenyu unosenzepi zvinodini? Ndo kwandani chada kutoenda. Tizviki. Sati betamirira maprivate parts. Yes. Guys, ndofunga muri kungozvinzwira Chiwa vazviramba vataiwa panapa ngatingotaure nezvaChiwa nezvaMaichiwa nditi. So the character Maichiwa imi pache munoera Chiwa chebonga kana chinozi Chiwa cheguhune. Chiwa chebonga manje aisiri bonga ere? Chinozi Chiwa cheguhune. Saka mukazoti Chiwa chebonga ngoti ndiro bonga racho. Chiwa ndiro bonga racho. Chino Chiwa cheguhune. Ndasingazivi. Madzimai vanonzi ana Chiwa futi ndakanzwa vachinzwaro. Chitondoziva kuti ana Chiwa izvo.
hanzvadzi ndoita Chihuares. chihelele muri kuzvinzwira kapa Yes, napa. So takazoona makubatana nana Mama V, Alright. imimi nana mukoma Ruka, ana mai Sara vai maita kapoka kenyu makadaro. Zvinorevei kushanda muri mabig brands pamwe chete nema-small brands? apa handiti munoziziva kuti akasi kaboka ba. It's a family. If I may put it in English. It's a family. And ndichiti a family nditoro kuti itori family munhu chaiyo chaiyo. Ipo paya paya we are related. Makadaro. Haisindori nyaya yekungoti munhu akandodhubuka ngapo yakadhubuka ngapo akadhubuka ngapo. Iwo munoti Mama V uyoyo mai yacho yanzvadzi yangu. Alright. My South. Iye hanzvadzi yenyu. Uyo munoti Ruka ndiwo munoti Saka uyoyo twazukuru twangu tuyacho. Futi. Uyo munoti Mazvika Day. Munomuziya. Mazvika Day ihanzvadzi yaRuka. Blood. That makes her kamuzukuru kani. Futi. Uyo munoti Mai Sara uyo ihanzvadzi yangu. Kuroti kuna anombobvunza akati akaona ndapikishwa na Mazvika Day ndiye mai Chiwaire ndikapikishwa ndiyo mai Chiwaire saka mai Chiwaire hanzi havaoneki. Amufu mwakaone pa social media. Paukama. Paukama apa. Family business. It's a family business. Family business. Alright, so kushanda nefamily. Vamwe tinonzwa kuti vanhu vanozotanga kudhonzerana sefamily, but tiri kuona muri kutodhonza muchienda mberi. Ende tiri kuona futi kuti mese muri kusimuka muchidai. Yes. Muri kuzvimanager sei? Ende I understand imi ndimi sekuru kuvazukuru venyu vesa. Imimi semunhu mukuru tichitaura kuti imimi ndimi sekuru, but tiri kuzoona futi Mama V ndiye ari kuita sei ari kutungamirira zvinhu zvacho. Muri kuzvibatanidza sei kuti ndinobata ndi department reage. Alright. Yes. Weage. Ndakusvike panyaya dzematurity. Nekuti kom dzokai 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 ndokwangu uyu muzukuru manje wapanyaya yekupik brand mamuchitaure ndiye mazvikokota. Saka ndiye unonga akuchitichunira zvese hatisatombozviri kuna chinozi adsense ameno inozi AdSense ndondoziva kuti mari inopinde mubhengi. Ndiye wakatitaurira zvese akagadzira nekutiitira zvese sapfana yamuri kuona imi samuri kutaura kuti ifamily yabatana and then ipo paita pfungwa dziri kusheya papazoita umwe pakati papo wamuri kuti Mama V ndiye ari kubva aita kuti idyaiwo mari yachona. Yes. Zvobva zvaenda kobvisa zvimwe mabvunza zviya zvekuti kwazi kune ukama anoti kwazi akadai ndisatani uyoyo. Kuna vanhu vanoshanda ichinyangwirana. Makambozvizwa kuite zviro mwechinyangwirana muchihwande-hwande. Isusu tichiita zvinhu zvedu zviri straightforward and very transparent. Ukatomuzwa achitoti anko ndakazozi namadhamu angu umwe musi zvikanzi the way inodaidzira ndiyo Mama V kuti anko unasozwa kuti ango wakanobve pasi pemwoyo. Hanzi it's genuine. Ndikati yazvo zvaida kuti akasatadza kuita genuine handiti I'm genuine anko. Iye ndi genuine muzukuru. Alright. Meaning kuti kuna anokwanisa kuzviita kuti angu asechidini zvisingabve pamwoyo. Exactly. Kuacta nevazukuru venyu imimi. Yes. Muchiona kuti chana chihanzvadzi yangu isi. Muchitoona zveshowa kutoti munonzwa sei mumwoyo? No, it's fabulous. It's fabulous. Yes, it's fantastic. It's always nice to work around anhu ako. Zvinhu zvaunasoziva kuti zvizvi zvakadini zvakajeka. Alright. Tiudzeiwo maprojects enyu emberi. Munotasira here kuzoshandawo nevamwe kana muchitasira kuzoitawo makolabho nevamwe? Zviri mberi ndezvipi zvamuri kuona kuti kumberi tiri kurongawo izvi nezvizvi? Unoshandika naye tinoshanda. Alright. Kana zvisikaitwa zvina zvisikadini zvisikaiti because todori chinhu chiramba chichiende mberi. Saka unokande masipanera munzira hatizvidi. Toda anhu anodini anoshandira nawo. Vanoda kukubata imi pane umwe munhu pamwe anokuonai but asingazo ndofollowa papi ndoenda paYouTube yavo yakanzi chii? Garai mavazivisa. Alright. KuYouTube tinondozi Chiwa Chegone Comics. KuFacebook is the same. Chiwa Chegone Comics. TikTok Chiwa Chegone Comics. Kwese is Chiwa Chegone Comics. Alright.
shoko renyu guru kune vakakuteererai vanokusapotai mimi. Moza kuti kune vamwe vanhu vanotouya paipa mune muchiekita necrew renyu rese vanongofambirai mimi chete. It's true. Vanototi chihwa kana wasipo paskiti rachona harisi kunatsoita kadhati. Mungada kuti kudii kumafanzi enyu? Zvindodongoita andina kutenda kwacho ka at times unozoona kuti semunhu unokwanisa kuzvikorera kuri mumwoyo, but nemasoko ndinongoti may God bless you. Amen. Aiwa, ndinoda kukutendai amai kuru. Ndizvo. Eni zvimwe zvese but mai kuru ndo waichindibata pamoyo. Chokwadi. Amai kuru, ndoda kukutendai nemukana wamandipawo inosa angosei kuti tigare pasi tichikurukura. Ndichida kukutendai on behalf of Saint TV family vari kutiona zvakare kuti thank you so much nekutipa mukana wokurukura. God bless you. Muri Zimbabwe hande tinofollowa nekulike nekusubscribe pa YouTube channel ya Mai Kuru. Aiwa, handi mazviwa kandi sekuru wa idress chete bani sekuru wani vamama vhifuti vana ruka vana mazvikade vese paukama. Chokwadi. From Mai Kuru nango saying for now it's much love and God bless.